ita kuti vanhu vese vaite hasha ipo pasi sole kundo peta kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masika chakanaka muri Zimbabwe yesto nawo chitaura naskimbo pasari kondo TV nasi munao dzedu chachibata nyaya dzakasiyana siyana. Kutso uyu producer akamboita mukurumbira wamakore afura akazosiya zviri kurekodha. Izvi zvakashungurudza vafans vezimudhansi vakawanda kuti Kutso akaenda kupi. Aiwa, Kutso akavhara studio akavhura chechi Prophet akunzi Prophet Kuda. Ndichaita muzvionere mega. Chapreza uyu muimbi achemedza zvinhu Zimbabwe zvekuti parakanoita demo naChamisa vakange vakabata mapost akanzi Chapreza ibireko song yashinso man. Iyi song yake ndoita sonzi ndoitina nemualbum izvo akangoibira mukomana Shinso. Izvi zvikuti zvona Tamuka iyaiti hana kuba but muchinzwa mega akadzura. Ndichaita muzvinzwire mega asi Tamuka wakaramba uchidai uri kuuraya Chapreza anga agadzira fita zvakanaka. Zvinzwire mega. Kakana natoka awe usakara dera unoso shamsi kakana natoka chimwe kudari mwezuva uchamona zamuzana wezuro nembwa ziri kungotenderera zangora usumba ndizvo zvandakagara ndavausa. Endi Murizo uyu muimbi wekuramba mukadzi asitombodzora tsvimbo akatozoenda paredhiyo paPower FM achitaura iye kuti aiwa akanamba naMikegetso. Okay. Yeah. And I guess the other question is, are you and Mikegetso divorced? That's exactly a true thing. Okay. But so it you was guys way before. Endi paInstagram pake asitomira kuposta simbi yake nyowani. Ndichaita muzvionere mega chionoramba munhu akakuda usina chawinacho uchimhanyira kune munhu angoyanika zita. Izvi zvikukonzereswa nemapromota anotora maartisti haasi pamaartisti mari yakakwana vakunotsvaka vakadzi vanovachengeta. Sefanani nemuimbi Tejan uyo akazosvika pakuisa tattoo rakanzi Olinda paroko. Handifunge kuti zvinenge zviri zverudo kana zvadesoni. Ndichaita muzvionere mega. Iwe ukachiitirwa mudiwa wako kuiswa tattoo ko wakazorambwa unoita sei? Child uyu mfana wepambara akapose kodhiso achidhisa iye mukadzi waSecolors. Ndichaita muzvinzwire mega apa ndazvakawanda zvekutaura. Ndini ndikuudze wawanda tawanda pana moira takawandisa ndati ndikuudze akapinda nazanda nabanda mukoma maukomo ende futi asarudze ete watorekato zvimwe ndikataura iwe wefuti ungatoparutse iwe moira unonyanya wakuzoda varume kana ngoma unenge unodira unonyanya wakuzoda varume. Kune song yemuimbi Jali Boy akurova music ari pamucharapa Afrofusion. Ndichaita muzvinzwire mega uye vachada vamwe masong ake namba ndidzo dzine chibuda pascreen. Kozoita muimbi wedu weMajisi Lango uyo anetsa nekupisa vanhu. Ndichaita muzvinzwire mega imwe yabura zvekare namba ndidzodzi pane vachada mamwe masong. Rest in peace kunese ya maiziya kina yesa no kuti munhu wechina makasiya panangana ari singa zvakachinja mukoma iko zvino wakutsara chito nyamuka fana sina hunhu vakuimba zvinyadzi vozvitiyana chifingi true squanda ane vanosina baba vari chihure sisi ndo pachakawanda Empress yelakarita yake expire nenzazi yake true sons vakukanga waya anzika ndija ari shapeless mkoma ndina comment chingoti Haira uchingoti kwenu kuketa tomwe nemabwidi. Mosara mpena fit of the week kubva kuna Gandit. Tosangana muchikamu chinotera. Gandit, your boss Myro. Ndatinda pressure. Jaban, na baby wangu. Jaban, na papa tamba. Jaban, na yellow pony. Jaban, na party finder. Hey boy, gangster. Melody way you can see the bunny cocky feel it up in your belly cocky fucking long. No fun calling at the dance. Switch up your Samsung baby. Put your girl out you wanna song. Don't you know more? Do you know feel a boy?